Baby rine masasi rinonditumanisa mazuvano zvakachinja mabebi atichenda vanetsika taiti dzinoti mukaka aubatwe pisa dzinotsika bebi ngaimuke bebi ngaipepuke. Mukoma kuwadziwa shere iwe ndowadziwa nochinyi paraife yako iwe wamaiwa Bridget he saka mukulambirei iwe zvinoita kumanikidziwa munhu chere ndireke zvangu ini ndati ndikudaba igodo iri mukoma mawadziwa ka kuti ndaboya maifunga kuti kuenda kwakaita baba wabhijeri nchabva ndatoita chembere ndiri bowa wangu ka manje manyara mukoma. Shamwari ndireke wazwa ndotamba newe bainini mukoma ndiri kuda kuti munondibatsire chete kuti kana akundigadza ndompindura ndichitodini ndana makore akawandisa mukoma ndisati ndagadziwa nomukomana ba ndichazviziva baini saka inini manje ndinoziva zvokunyoporana kwavanhu chaizvo ndireka Bridget wazwaka mukoma ataura zvokunyopolewa imbaniko kugadziwa ije ndiyoni baka nomunhu yendiri kukunyepeyo zvachiuya haadoite matoto yakadaro ba saka iko ndiri wangu chimbodeko naye shamwari warume soka bo waraiti tigozi makatirena kwacho handi ndo zvamukuda iri mfano wanguka hausi kutomboziva zviri kutoitika ndiri kutokuudzazve cup clashika yatoenda nayoung mangu waiziva pokubva rakabata shaya neva iwewe manje kuwana bhebi digozi taura zvemumwe munhu chaasiri iwewe waiziva iwe wangu tokuketa kana paine chinhu wanicho wakatirenaka kukwata mabhebhi haipapo chete iwe wakatirena mukoma wangu saka hausi kundiziva zvemadoko ndiri kutokuudza vanhu kuti dhanzi rakaenda nayoung mangu ana kukona ngale vakatarisa ende uri kuona iri kutoitika panapa kamadoko yakanofanana kane yamaloti naulengende sakuru mukombotiiko imimi safi boy here hamusi mukudhirowa here digozi onaka digozi kumhoresa bhebhi iwe munzira muri kudayira hazvinoti ratoo bhebhi rako waiziva ende hazvinoti watolaina rikakubvuma ukuzwa mfana wangu haisi hora madoko saiza istereki handiti uri kuziva kuti ndosemu yaita hwinza iwe kuna ulengende achimusaiza sekuru asi akatozongoona maloti agwinwa naulengende yeye zviko ina handibvuma kuti digozi mune bhebhi neva ndotozobvuma ndari kuona weziya ndakuona kana uchikisa nekuti iwewe nechikombera tokuziya hedu muri vakuru vekudhirowa tachikuhwerai zvedu meziya wangu apa nditokutaurira masini ari sirias waiziya takachigwina kamadoko imi maishaina nekudanana netwumahuro twemustudani ubva mazviona kunge munorira mukana ndiwe munhu wese uyu madoko ko ndine chifreestyle kamadoko izwa unzweka bebi kana usipo sembwa handinozvinzwa futi izvozvo mugenge wena adhima hamunotombosiyana zvenyu handi adhima musino rakazouya parichirwa chifreestyle charo chekungape hanzi ndaimba ikada kabhebi kaya chii chocho madoko ka nzwikwa ine vanhu vekuzaka muchirowa freestyle renyu irororo munopa kwangwani wapo tikazokulafai iwo mfanelo wakatobhonzora kayo naiwe regi ndokwasvikira kunoku munhu ari kubva kuaustralia anosvikira kuairport uko kwete kusango kwakadai uko what is this okay listen baby zvaitika ndezvekutika ndauya kaa kubva kuaustralia uko kauko ndakagara kamufirst class waona so patasvika peairport ka zvaitika ndezvekuti ndazowanawo ecertain taxi chichi waiziya saka vanhu vetaxi vavo ka they thought kuti I'm a tourist waona zvekuti uri mutourist zvekupedzisira wakunoku kusango zviri kupindirana papi naiwe anyway I don't like everything that is happening here toita sei itaka indrive tiende kuimba yako yakubhorodheo yacho I'm really tired no baby listen there are many things that I must fix first ka so I think nasunoka togona kaa kumboenda kumba kwenyu ka so where's your African house bear in zvangu ini ingandakuudza wanoti togara kuepworth baby waisati unogara kuqueensdale here wewe iwe ingandakati wandinodarika queensdale mbichana okay so that means kakuti unogara kuhatfield because after queensdale ka there is a hatfield yezvo nhai mbaba imi kana zvanetsa kangatingoendai kwenyu kubhorodheo okay baby okay let's go kakuepworth kwachona ikoko for today only nachikumbiro kakuti ubhadhare taxi ka handisandachinja kamaaustralian dollars angu asi kanaka zvakaoma shuwa mukoma baba washomole palibe chakambooma bai papapa izvo ndikukunyepa izvozvo ndizvo ndiri kuda kuti muite unondoita kunge muri kundigadza pakani kuti ndizive kuti ndorambawo ndichiti kudini zvakaoma here izvo zvinai mukoma aiwaba hindei toni tandai zvava Bridget chere owo moroka muneyo chisikana unombozanike iwewe imi ndireke ini ndinonzi mabvunza ngenyi tetekera kamuna iwe ndikukuda ka naimi kundida kutodini ndikukudai pazvangini ukundidaba ndinyepe zvikonzero 5 zvokuti ukundidaba kana uribe saka taakudanana
mukoma shere ndo magadziwa neti wasikana shere iyayo wana maika iyo chingakunda kunyepa wanikari kuti ndozvikuona apa saka washomorewo makawagadziwa nani kwemimi mukoma nomapusiro yakadandiya wana maika iwe ndichachidaba chigemu chako feta wega nyongono yako yekumeso kumbishi kuno maphomo owo neniwo ndichadodaba mukufunga kuti mukoma dai kuri kugadziwa nomunhu alibe statement semi kudai ndaibvuma shere ndaidobvuma baini motoona matero wakadzi wenyuwa kuti wasapfeba mukoma nokuti kuzotanda musikana imimi mukoma nokusiya statement kwenyuko hambopfeba makamuboya buda muno matsabidi ndokubanzura wazwa aiwa tibviwe zvedu yesaya nzikaika timu rangu ndianaka tishokari serious maziya auteki driving school kugeza maplace timu kana mchinge mazoraga kana chida legit driver's license repapo chairo maziya tibate isusu veauteki driving school maziya tokuisa madriving license kubvira uchitanga kusvikira wapedza mutambo tine mainstructors anogara akanota buttonezi maziya zokuti uchibaya kunotora chitambika hapana zvekudzoka katutu zviya unenge uchiketa zokuti chingosvika uchingorodaiso wogotonzi bwa maofisi zedu ari padhuze maziya muno maharare CBD panamba 2 Robert Mugabe ofisi B2C maziya uyatitaure kana kuti munongobva womva maziya panamba zedu dzanenge sapaskiri nazo apo dzo maziya kana makuuyaka uzazokanga kuti road lulu maziya kana kokopina tombotomvera namana